Taurisa ndizwe inini. 4 years ago, 2021, tiratisi hapana kana bonde munhu. Hapana bonde mumba. Svika kwakapera nyaya nasekuru vakamboitonga vakaigadzirisa svika pavana action razamba kuti hama dzangu rumwe iye ari kuti kabonda hapana riripo asendi antoramba aifikira rakapfeka uno pamusoro emambo zvavari kutaura inini kuti nditaure zvikanyanya pano zvavari ndingatozokanganisira nachamuroora akatobva kuno mumwe ndikazomuroora ini zvakabvira kuno mumwe zvati ndo zvaandito zvandinazvo saka ini mambo iye zvandingangofunga chete izvozvo ndizvozvo hapana chakaipa mambo. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Boti pavanhu ngavasamira asuda vanapo hatisi kuda vanapo munotikanganisa tipe Clayton Kami kuti yakudaro kuita pachena kuti chikuita here kana uchaya kuti ndakuzwa taura anzi wabhadhara here mareda ora taura saka uchiri kumuda here murambikana wata uchamuda ndiri kutaura mupe taurisa ndizwe inini 4 years ago, 2021, tiratisi hapana kana bonde munhu. hapana bonde mumba. Svika kwakapera nyaya nasekuru vakamboitonga vakaigadzirisa svika pavana action razamba kuti hama dzangu vanodhirira hama dzangu vagadzirwa chitiro manani bono saka 4 years zese zvakatonza usina chokukana chondiro pa 2021 saka nhasi wasvika pakumuti aiwa handichada chimwe chii futi inyaya yezvinhu mune chii nechi takatenga ningirikidai takatenga mwombe takatenga mitri ndobva tatenga ningirikini takatenga mwombe nemitri ndozvatofana kushiyana oraiti ndazvinzwa ninguze ndakatengawo masofa angu nemachinjiyasi nekisheni initi nedhiramu rangu nebudzi dzangu dzisina inokati ivo vane mari dzavakaroresawo takarima ndekutanga parabira uchapa vanhu vachaita izvozvo ndinongotaura zvakakosha zvokuti ndikudhisimisei iwe changamira hanzi 4 years usingandipe bonde antoramba aifikira rakapfeka uno pamusoro emambo zvavari kutaura inini kuti nditaure zvikanyanya pano zvavari ndingatozokanganisira nachamuroora akatobva kuno mumwe ndikazomuroora ini zvakabvira kuno mumwe zvati ndo zvandinazvo saka ini mambo iye zvandingangofunga chete izvozvo ndizvozvo hapana chakaipa mambo ini mudzimai vangu ndaivhunza umuda rumwe iye ari kuti kabonda hapana riripo asendi antoramba hanzi iwe bonde riripo ndionoramba pamusoro emambo
ndozvavanoita. Nofunga inini kubva 2021 kubva mashure tisati ashakirwa nemwana vaita maiden of dzimara mwana paakashaya paapasisina sekuru vaenda nasekuru ndobva vagadzisa nyaya iyi vakabhoya pavagadzisa nyaya iti vamuchete pavatikwaiwa muzukuru zvazaiva sekuru ini ndichadya mushonga zvikanzora itaiwa muzukuru unoona achiri mwana mudiki sekuru ndobva vaenda ndobva vazouya kechipiri mwana paakafa sekuru ndobva vakati ndikati nini sekuru kuti ndichigara vana pazviti onai ndozvedambudziko ava ndobva zvikanzi muzukuru iwo uchiri mwana mudiki atinga kuti wakura inganodya mushonga sekwedu chitsidzo tinonamata marangi tinoenda kuchitsidzo takati sekuru mushonga iwo ukambobatawo here mushini wacho uchinzwa kuti kana ukaubata mambo ava ndinotendeka vabata vanoti ini ndarota mwana mudiki wamwe ndichirarama uchitovabata unotoona hurumi pasi patototi ndivana kuti ini ndarota nofunga kuti ndizouya September iyoyo sekuru vakazogara pasi ndazogara pasina sekuru vakati no kuti ini ndichiramba muzukuru chazvawandita azvishaita achiri mwana mudiki mamwe nechamutema nokuti achiri mwana mudiki ndobva sekuru ine kana nge ndichienda musi wemari ndobva taiva sekuru nakukunda tainde tichiri kuchiweshe kuna kuruma ndakadzoti anorapa kana ndarapwa uzonengeta zvikanzi manje ndamuna arongedza mangwana nozema nematemo nezinzi ndini iwo chienda kuchiweshe unorapa unomuteera kuva kwavo unotestera kupi unotestera bosi nyaya dzakuti adzira kudhara kuratidza kuti iwo hauna shungu nazvo hauna kana china. Saka mushini wake uyu wakafa? Hapana sina sekuru. Hapana mushini wemajuzi. Ndati mushini wacho wemajuzi hausoni. Kana ndakatopata hapa. Order. Right, mauya. Tauchinja nyaya. Yeye nyaya kana mpinda muno munyarara munotadza kutonga. Vanhu vari kutuva varambana. Nekuda kuti uyu ari kuti mushini uyu haumire, hakuna chinofamba mushini wakafa. Takati foizi bonda hapana. Saka vanoti zvabva vakashanda endai mundotaura nawo panze, mopedza. Mudzoka, mopedzera nawo panze. Ndiripo. Ndati kuti ndotave nezvake kawo. Munhu kana achida kumbofanze kumbomumba zvinhu zvikatomba. Inini pano vanhu vandakatomuudza uyu kuti ningi paakabva 4 September last year. Vanhu ningi naningi vari kuya pamba kuti torai munhu uyu ave pana torai abuya vauye pano. Ano vanhu vainge ainawo. Inini hazvisi kuti rombo. Asi teerera munzwe kana yemukanya. Iwewe uyu. Izvo tikakuti endai kuenzera mushini unomupa. Auye. Uneimwe here nguva yoti kana ukarara waipfeka wairara wakapfeka? Ini ndakatozorara ndakapfeka anofunga pamba ne 6 months. Wapepesa apa? Wayapesa? Ndatopisa hendi. Wotorara ukatombata? Simwe chete. Ora chiendai panze. Chiendai panze. Looking for professional home care support for your loved ones? At Chiltern Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Chiltern Arms Community Care, fostering independence, improving lives.